Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asi basa iri rinozova rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vane hurema, asiwo tinopemberera humare, hugamba, hushingi huna naamai ava nokuda kwokuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kubudiriro 1 uko kune mudzimai anonzi Jane Mangeya ane 65 years ari kuchengeta vazukuru vatanhatu. Pavazukuru vake Ngoni ane 18 years ndiye ane dambudziko reautism. Ngatinzwei gogo vachitaura. Saka ini gogo ndakutogona kaini. Wakutogona ukasika kubata iwe. Ndakamborukawo madhoiri tichakura asi zvazvisiko izvi zvinowaniswa. Alright. Saka heti ndatiri kuruka iyo inotora mazuva mangani? Inotora mazuva 3. Ine mapedza heti. Ndapedza. Mbuya vangoni. Mungatitsanangurira chidambudziko rangoni. Makariona akura here kana kuti dambudziko rekuti rakatoonekwa mwana achiri mucheche? Dambudziko rangoni takariona ari mucheche. Panga kukambaira akanonoka kukambaira. Saka zvakatinetsa kuti chii. Saka tangoti ase mwana pamwe asi pasina vamwe vana vanotamba navo pamwe ndizvo. Asi nekufamba kwenguva takaona pakutaura kwake ainetseka. Aitaunga nechirimi, vanhu vakatanga kutaura kuti endai modimburisa mwana, chirimi hanzi chindimbo here pasi perurimi. Tikati ina handizvikwanisi, ndogona kudimburisa mwana akakuvara, zvotoda madhokta. Saka ipapo ndakabva ndafunga kuti dai ndaenda kukiriniki ndanotsanangura kuti mwana uyu akazvarwa musi wakati, mazuva ake okuti anyatsotaura hasi kutaura. Saka ndo pavakandirifeya kuGomo kuCRU. Saka kuCRU ikoko ndo kwavakamutarisa vakaona kuti mwana uyu akakanganisika ari mudumbu. Ndo pavakabvunza kuti mai vake vaimborohwa here, tikati vairohwa zvikanzi saka mwana uyu akakanganisika ari mudumbu. Saka vaingoti mwedzi wega wega mupota muchiuya kuGomo kucheka apo achionekwa kuti zvakamira sei. Mai vake vakatakura vairohwa nemurume. Ndo zvakanganisa mwana. Saka vakataura here kuti kondisheni yemwana chii? Vakataura kuti kondisheni yake mudisability. Kunyatsotaura hanyatsobudisa shoko sezvariri. Zvakafanana kuti celebration kuti celebration. Haakwanisi kutsanangura soko sezvariri. Asi mimi sambuya maakutonzwa kuti ada kuti kudii? Ndotoziva kuti apa ataura zvakati nokuti ndine nguva ndinaye kubva ari mucheche kusvika zvaari izvozvo ndendinaye. Maona gogo muzukuru ane dambudziko musati maenda kuchipatara kwati kunyange mabva kuchipatara choziva kuti mwana kuti aiwa izvi zvinoda kufambirwa izvi mune kwamakamboendera kuti arege ndinonyatsonzwa kuti chii chiri pamwana. Vanhu vaitaura vakawanda sezvo ndambokuudzai kuti vamwe vakati ndaimuchekesa mwana rurimi akwanise kutaura. Vakataura vachitondiudza kuti endai kwakati kuEpuwethi, endai kwakati. Ndikati ina handikwanisi nokuti vabereki vangu havanambomvera vaenda kana kun'anga kana kumapostori havana, taingongorarama sezvatiri. Saka zvei zvarehwa nachiremba ndo zvandakuteedzera, zvandakangoteedzera. Mwana anzi ane dambudziko, baba vemwana vakazvigamuchira sei? Havana kuzvigamuchira, vakatobva vakatosiyana, hatitombozivi kuti vakaendepi. Hatina kuzombofambidzana navo, hatina zvachose kusvika zvino. Vane mashoko avakataura here kuti vakangoerekana vaenda? Vakataura kuti izvi hatizvikwanisi, hatizvikwanisi, kwedu hakuna zvakadai. Saka isu semunhu mwana wangu akaita mwana handingarasi mwana, ndakangogarawo naye kusvika nanhasi ndinaye. Iye zvino izvi Ngoni kunosvika 18 years. Ndezvipi zvekuti munoti ane 18 years asi pane zvimwe zvekuti ndichiri kumuitira kunge mwana mudiki kana kuti haagoni kuita izvi nezvizvi? Haagoni kunyora.
takamuendesa kucreche hakuna zvakabuda, tikamuendesa kuchikoro kusvika grade 4 hakuna zvakabuda. Saka takazoenda kuna head ndikati mwana hapana zvaari kubudisa. Saka vakanditi sokuona kweduwo endai naye kupi kuGlenview anoonekwa nevanoasesa. Ndobva taenda kuno Glenview zvikanzi endai kuZimsek kwakuchienda kuMount Pleasant. Ndobva vamuita interview zvikanzi ngaende ku St Catherine iri kuHighlands. Ndobva taenda zvikanzi kwakazara kudaro. Ndikati kuti ndichidzokera kune vanditi ndiuye kuno handichakwanisa, handisina mari, 2-way traffic nemwana. Chindifoneraiwo vazive kuti kwakazara vandiudze ndoita sei. Vakandifonera vakati ndiende kuRuvimbo. Ndobva ndaenda naye kuRuvimbo ndikavaudza dambudziko remwana netsamba iye yakabva kuZimsek. Vakati pakazara, vakatondiradza bhuku zvikanzi mupota muchingocheka. Inga iri 2022. Saka ndaingocheka 22, 23, 24 ndopavakati nzvimbo yavapo asi takuda mari $100. Ndikati handina. Ndazoiwana ndikati ndadzokera zvanzi takuda $500. Ndikati kuti ndiiwane 5 ndakamboshaya 100 handiiwani. Ndobva ndamhira semunhu anenge achirwadziwa, mwana mukomana, zviri kuitika zvakaoma munyika. Saka nechingogara ndakasonana naye. Ndobva ndati ndakuenda kwamachipisa pandavaudza zvikanzi vakanyora tsamba zvikanzi dzokerai. Ndobva ndadzokera kuRuvimbo zvikanzi vanononoka kubhadhara mari, saka hatisi kutora mwana asi nzvimbo iripo. Ndobva ndaenda kuheadquarter yemasocial welfare kuna 4th. Ndakabvunza vamwe ngati kuna 4th. Ndobva ndaenda zvikanzi aiwa endai kuMakombe. Ndobva ndaenda kuMakombe naye mwana zvikanzi endai ngavanokunyorerai tsamba chaiyo kuti ngona awana nzvimbo pano paRuvimbo. Tsamba iyi manyorerwa, mononyorerwa yekwadhokta, monyorerwa yekwamunogara nebhethi rake, zvese mufotokopa zvoita 3333. Ndobva ndaita saizvozvo. Ndobva ndadzokera kuMakombe kuya zvikanzi munogara kopi. Ndikati kuBudiriro. Zvikanzi aiwa isu tinoshanda kuno kuBudiriro endai Machipisa. Ndobva ndaenda Machipisa zvikanzi takumutsvagira nzvimbo, takumutsvagira mari yekuti tamugadzira faira rake, mupota muchifona. Saka vaisafona, ini ndindaifona voti gogo asati zvaita. Ndofona gogo asati zvaita. Dzimwe nguva ndoti handei ngoni. Ndobva ndaenda naye zvikanzi faira asati zvaita. Ndobva ndazoenda gore apa rakutopera. Ndakatanga temu ichitanga temu 3 hapana, temu 3 ndaenda. Ndobva azoti faira rake iri zvikanzi faira rake tariwana kudai atsvagirwa kwokuti aite mishando yemaoko. Ndikati ndofunga hatina kunzwanana. Ndakati ndoda kuti aende kuchikoro. Ndopavakati saka mombomira makadaro mozodzokera futi kupi kuRuvimbo monochinzwa kuti nzvimbo iriko here gore rinouya kutaura rineri. Saka zvinhu zvacho zvakangomira zvakadaro. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Gogo vari kusangana nematambudziko api nekuda kwedambudziko reautism rina Ngoni? Patakazoenda kuchipatara Ngoni akanzi ane autism. Saka Ngoni munhu asingafariri kutamba nevamwe. Akatamba nevamwe vanotaura kuti vari kundituka, ndanzi ndiri shumba, handigoni bhora. Saka ndadzoka. Ndondoenda mubvunza kuti kwadzokerei zvikanzi havadi kutamba neni, vasarudzana pabhora, ini vandisiya ndega. Saka ndinomuti isu hati kuti uri shumba, hakuna shumba ine makumbo inogara mumba. Uri munhu, isu handito kuda.
Saka iwe ukatukwa uko usiyana navo unotamba nehanzvadzi dzako panapa. Saka dzimwe nguva anombobuda. Saka chipo chokuti pandiri ndopari. Zvafana bhande nebhurugwa hazvisiyani. Kuti ndiinde kana kumashopu ndotofamba naye. Vanhu vazhinji vakutoti mudzimai wangoni nangoni. Saka dzimwe nguva ndikavarairwa ndisina kumuona ari panze anotoenda. Akatomboenda. Haudyi sadza. Chimutsvaga kumashopu kwese mambomuona zvikati takamuona anga akapfeka hembe yakadai akaenda nekupi ndichitsvaga. Vamwe vati ndakamuona ari kuchimbumu kune ground ruko akarara. Ndoenda kuchimbumu kuya ndomushaya. Saka nditori padambudziko. Kuti makambomushaya? Ndakamushaya kanenge katatu kese tienda. Titorara asiko. Ndichitsvaga. Mwezi wakauya neumwe munhu akati ndamuziva. Wepaimba iyo ine marata ebhuruu. Zvandichamuona achingofamba. Saka idambudziko rokuti handisiyani naye. Pane ndiri ndopari. Kungava kuchechi. Kungava kwese kunotsvaga nzvimbo idzodzi handimusii. Ndinaye. Kana vana vadika akangogunzva hanzi ndarohwa. Like ipapa handimazvinzwa mwana akuchema. Hanzi handirova ndarohwa. Saka hadi kugunzwa nevamwe. Anoita hasha. Anodya hembe dzake. Hembe chainyangwe akageza unoona akutsenga hembe dzotoita maburi hembe. Oti ko uri kudyire hembe anoti hapana. Kugeza akaenda unogeza anopedza nguva arimo ndondechimuchikwesha. Wazoenda manje auya anoona adira mvura ndomubata anenge ane tsvina. Saka iri mumwe nguva handipedzi sondo sina mugeza kamwe chete pasondo mukwesha wokuti aite zvakanaka. Saka dambudziko rangu riri ipapo pakuti ndinogara ndakamuchengeta handisiyani naye handina wandomusiyira. Idambudziko rinotondinetsa muupenyu hwangu kuti ndoita sei. Apa ndaizama kuti waende kuchikoro semwana zviri handimuona vamwe vari kudhakwa. Rimwe zuva akauya achiti gogo ndanziuya tipute nevakomana kwacho. Ndikati wozondiudza ndinawo kana tafamba tese wavaona. Takafamba naye akanongedza mukomana kuti uyu ndiye akanditi uya tipute tino. Ndobva ndamubvunza mukomana uya ndobva akuramba. Ndakangoti makadii vana sori henyu ndogona kubvunzai zvinokurwadzai kana zvisingakurwadzei. Ndavabvunza kuti mukomana munomuziva zvikanzi tomuziva. Ndikati ko makamuti uya tipute sei? Vakamboramba sevana. Ndikati aiwa kamwanangu taurai muri 7 ipapa hangangonangi iwewe adi kutaura wokutangawo unongedza iwe. Akazobvuma mukomana uya. Ndikati handiwaona kuti iwe wakura plus iwewe unotoziva kuti ichi chakanaka ichi chakaipa. Uyu ukamuti uya timwa akamwa atodhakwa achauyi kumba. Saka uchiona ndifamba naye nguva yese. Ndikati handichada kuzvinzwa futi. Ndikazwa achitaura izvozvo ndokuendera kumapurisa. Ivavo havana kuzodaro. Kune vamwe futi vakadaro ndikavaendera. Ndikati ndikangonzwa muchiti mwana uyu uyatipute uyatinwe. Imwe ichoice yenyu mazvokuda yenyu. Iye musiyei. Kana musingadi kumuona kusingadi kutamba naye musiyei. Kana munharaunda munomu vanotomupa mazita. Vanoti uri bvemi. Imwe muno maraini. Zvokuti dzimwe nguva ndinotozoenda kuvabereki vavo kuti mwana uyu haadyi chikafu chenyu anogara kumba kwangu. Kana musingadi kutamba naye musiyei. Musamutuke. Asi kunze kwokuti atora chinhu chenyu mondiudzawo musamutuke musiyei akadaro. Saka zvinenge zvichingondiremera kuti Mwari ndikamusiya akadai anozova chii mangwana nokuti ari kukura. Dzimwe nguva achadazoda kugara ega ndisisipo anochengetwa nani. Hakuna umwe munhu anomuchengeta. Hakuna anomuchengeta. Saka zvinhu zvacho zvechingondiremera. Ndambonzwa mumashure gogo mati mimi ndakanga ndati aiwa ndoda kuti amboenda kuchikoro. Sei makanga mati muda kuti amboenda kuchikoro iwo vakanga vati adzidziswe basa remaoko? Kuchikoro ndaida kuti anyore agoni kunyora. Zvakafanana nokuti toti kufamba ega. Mazuva ano handiri kune rodhi dzine mazita. Akanyorawo akaenda kana pabus stop akanzwa
kuti city anoziva kuti city kutown, akanzwa kuti Harare kutown anobva aziva ndo Harare iya. Saka kana asina kudzidza handifungi kuti anokwanisa kuziva kuti rodhi yandiri kuda ndeipi kana kuti makombi andiri kuda anowanika pakati. Saka ndaidawo kuti adzidza agokwanisawo kuziva. Zvichienda kuti angowana dzidzo yekuti azive kunyora nekuverenga, asi iri basa remaoko muchizoti azodzidziswa hake. Basa remaoko ndinotoda kuti adzidziswe, nokuti pari pakatomboita chigadheni chake achiti gogo ndoda kutengesa muriwo, akatorima muriwo ukatoita. Saka iye zvino edu hatina mvura nokuti mugodhi wedu wakawira. Vane zvibhorani vari kuramba kuti hamuna kubhadhara mari, nokuti zvibhorani zviri muno ndezvecooperative. Saka ukava usina kubhadhara mari haucheri mvura. Imari inenge ida kubhadharwa gogo yekuti unonzi bhadhara uchere mvura? 500 kubva pakutanga. Nokuti vanoda hanzi yekuchera chibhorani hanzi 950. Saka kana muri chigrupu hamene kuti me muri vangani 15 here, hanzi modhivhaidhana ipapo. Wozoti yemapaipi, wozodai kukonekta mapaipi anouya pamba penyu, kozoti yematepi, kozoti yetengi remvura munosheyana futi, kozoti chavanovakira makommunity borehole aya yekuti mvura inenge yakubuda pamba. Inenge yakubuda pamba. Ko pamuri kugara pamba penyu? Pandiri kugara pamba pangu, asi dzimba dzacho dzine mutauro, nokuti dziri kunzi dzichapazwa hazvitenderu, hanzi muwetland. Saka handizozivi kuti kana zvazopazwa ndinoendepi, handitombozivi. Handina kwokuti ndinoenda kana kwokutizira, handina. Sekuru vakashayika? Sekuru vakashayika, vava nemaezi vakashayika. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Gogo vari kurarama sei seshirikadzi? Chii chavanoita chinovapa chouviri? Ndizvozvi zvandiri kuruka izvozvi ndo chinondipa chouviri, nezvimwe zvandinorukawo zvakawanda, asi zvinhu zvacho zvinotora time, zvimwe hazvitori time, asi zvinenge zvichiti kuti ndizviwane zvinenge zvichida mari. Handina mari yacho yekutenga shinda dzacho kuti ndidzo. Chii nechii chamunoruka gogo muchishandisa iplastic here? Iyi plastic. Munoruka chii nechii? Ndinoruka mahets seiyo yandachikudzidzisa, kozoti macarpets ndinoruka futi. Saka makapeti anotora, kana kapeti inogona kutora mwedzi nehafu ndichiruka, nokuti inenge iri hombe, imwe inenge iri 3.5 meters by 2. Saka inotora nguva yakareba kuti ndiipedze. Ndogoruka futi mabhegi emacramps. Saka mabhegi aya anenge achidawo futi mari. Saka ezvino handina mari yekutangisa kuti ndaruke. Ndinopuwa shinda nevanhu, shinda dziya ndochiruka. Saka mari yaunowana pakupuwa shinda neyaunotenga nayo wega zvakasiyana nechichaja mari yekungoruka labor. Saka kana wazvitengera shinda unenge uchiwana mari iri nani. Saka apa ndendisina. Munotengesera kupi uye zvinotora nguva yakareba sei kuti mutengese? Zvoti munokwanisa kutoverengera kuti aiwa pamwedzi ndokwanisa kutengesa kana heti dzakadai so nemakapeti akadai? Handina kwokutengesera, nongosangana nevanhu kana kuchechi ndikataura, kana kwandinofamba ndikautaura like heti ndofamba ndichiruka. Umwe akaonawo ndichiruka heti anondibvunza kuti munoruka heti, munodziita mari? Ndotaura handina mari yokuti ndingatowana mari inopfuura 100, nokuti ndongowanawo mbichana. Matambudziko amataura muchikamu chapfuura mukabatsirike sei?
kubatsirika ndaidawo kuwana kwokutengesera zvinhu zvangu nokuti zvakawanda zviri mumba, handina kwokuzvitengesera uye handina capital yekuti nditenge shinda ndiruke zvakawanda. Kana ndikawanawo kwokutengesera, ndikawanawo mari yekuti nditenge shinda ndichiruka, ndofunga ndingabatsirikana. Kana vamwe vaona chirongwa chino kuti vakati izvi zvakanaka izvi votibata mokwanisa kuvatengesera. Mati kunyange kuchechi uku munoenda here naNgoni? Uye akagamuchirika ine kuchechi? Ngoni anoenda, ndinoenda naye. Ngoni atori Asha, asi dambudziko rake riri pakuti kana akasvika pacheya yake paanenge ati ari kugara anenge akabata maenvelope aya ekuzonzi mari chichichi, saka kune vamwe vanogona kumuti ibva ugare apo. Saka iye haatauri ikoko, anotaura taakunokumba kuti vanotorera cheya yangu pana ndichigara. Ndikati aiwa, unovaudza kuti ndo pandiri kuda kugara. Dzimwe nguva anototi handichada zvekusevha, ndobva namuti hausevhere munhu, urusevhera upenyu hwako. Saka urambire munhu havazvizivi, nokuti dambudziko raanaro vashoma vanorinzwisisa. Rimwe zuva ndakatozosvika pakuvaudza vamwe kuti Ngoni mukaona ane cheya yake musamubvisa. Rimwe zuva ndakamupa tambureni yangu kuti cheya yako yaunogara iyoyo unoisa tambureni yangu, hakuna anouya achibvisa, nokuti vanenge vaona kuti ndeye munhukadzi, saka havazokwanisi kuitora. Saka aiwa, anoenda kuchechi anosevha. Ko kana muri kunokumba munoitei? Ndazwa muchati pese pandiri ndendira Ngoni zvoti anototi mudzimai waNgoni. Ko kana muri pamba munomboimba here, munombotamba here? Anoda here kutamba zvemumhanzi? Anoda zvekutamba. Kana tiri kunokumba tabva kuchechi tinobvunzana kuti wanzwei. Anotaurawo mashoko maviri matatu, ndanzwa zvakati. Kunamata tinoti namata, anotonamata kuti mukomborere gogo wangu, noti ndinorwara ndiri paati. Saka anotobvunza kuti gogo mamwa mapiritsi here? Gogo havana kudya mubikira gogo vamwa mapiritsi. Saka anotoziva kuona kuti ane chido. Saka dzimwe nguva unotozonzwa tsitsi nezvaanenge achiita. Anotokurira vamwe kuti gogo havana kumwa mapiritsi, gogo vapei mvura, anoziva. Uye mugadheni akamboita gadheni rake apo achitoti gogo ndakutengesa, ndikati rima. Izvezvi nhasi anga achitoti handei todyara bhinzi. Tikati bhinzi togona kudyara asi hatina mvura. Ndingachionawo vamwe vari kudyara bhinzi hatina mvura nokuti mugodhi wedu wakawira. Ko iye Ngoni pane here zvaanogona kuita zvichida nemaoko, kana kuti kumhanya, kana kuti kukava bhora? Chii chaanogona kuita Ngoni? Ngoni anogona kana kuruka. Ndakamudzidzisa bhandi, ane bhandi rake rakatoruka. Nhasi ndichitoti dai madzidzira makapeti aya, kuitira kuti ndikati kufamba kwenguva Mwari akatichengeta kusvika Agasti nguva yeshow, kana tiri tazoenda kushow kapeti yako unoenda naye wototengerwawo. Anogona kumhanya, toenda naye kumaOlympics kuPrince Edward. Tinoenda naye, tinoenda every Monday of the week 4 times pamwedzi. Dzimwe nguva towana mari yekuendesa kudzoka tisina, totokumbirawo vamwe ikoko kumakochi ikoko kuti hatina mari yekudzoka futi, yekudzokera kumba. Like ipapa vakasarudzwa kuti vaende kumasvingo, saka kurudiwa mari dzekuti vatenge zvakafanana nemamonaki, magumbeze, zvekushandisawo sipo chichi. Hatina mari nokuti vaviri vana vacho. Saka iye anomhanya, umwe wacho anotamba basketball. Saka vanenge vachida kubatsirikana. Mari yacho handina. Saka zvinhu zvinenge zvichitiremera kuti pamwe yatei taruka iyo totochengetera kuti sondo rinouya tozodi totozvilimita kuchikafu, kuti tikashandisa mari yatawana next week hamuende. Like ipapa rudo waSaturday vakanzi munofanira kubhadhara $2. Vane zvavari kuita zvevana kuti vafare, saka ibring and share vari kudo $2 kuti vana vadye. Ini ndine mhuri yakawanda, vakawanda vana, saka unenge wakutonyara kuendako kuti hauna mari, hauna chawatenga, woenda ipapo unodya apa, pamwe unozokumbira mari futi yekudzoka kumba. Ne wakutonyara kuti vaende vega mumota, hakwanisi kufamba ega, ndotoenda navo. Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Tichikutendai rubatsiro rwamunopa
vana amai vatinounza pachirongwa chino, ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.